Yeah, nguwa dziri kufamba. Sikati sekichima. Nguwa dzedu dziri kufamba. So Shumba, today is Monday. Yeah, it is a Monday. So we start a week on a high note. Tinyanzo zvipira titange week redu zvakanaka. Yes. Tipinde tiri ma vibes chaiwo makateo. Aiwa, kune vibes kateo. Aiwa. There is a lot that has happened over the weekend, and obviously you want to be motivated, inspired as the week is starting, and that's exactly what we do every Monday morning right here on Capital between 8:30 and 9 o'clock. And today we've got big surprises for you, and it's going to be done in a very different way than what we're used to. So, Matigazire Chishumba, Monday motivation? Yeah. Today we want to talk about our point of motivation is kusimbisa, just to give you the strength to keep doing whatever you're doing. It's a Monday again. That is the moment we're saying for the sake of So that's what we're going to be talking about. It's all about motivation, to inspire you, to motivate you, and of course to help us into that understanding. We have invited into the studio Apostle Chinara and Prophetess Mendelina. They are with us in the studio, and you can also catch this live on our Facebook page, Capital 100.4 FM Harare Sadvita. And today our motivation is kukusimbisa. Apostle Chinara and Prophetess Mendelin in the studio. Mangwana ni Apostle Chinara. Chamukedu mamukase. Aiwa tamuka kurise kwa mavu. Aiwa mwara kutichengeta. Tunotenda Prophetess Mendelin magadi. Tiripo edu magadi. Aiwa tiri nani. Kana mchiti moda kuti simbisa. Takaneta ere. Kana takuneta ere. Kana tingazoneta pamberi apa. Okay. Zvinoitika mukunamata. Vanhu vanosvika pakuzoneta. Nekuti munhu paanonamata anenge achitarisira maresults. Chokwadi. Pazvinhu zvaari kunamatira. Saka akatora nguva yakareba asiri kuona maresults. Vanopedzisira vakuneta kuti saka Mwari wacho ari kupi? Mwari vari kundinzwa here? Mwari vachandipindura here? Nekuti patinonamata kune vanotopa matestimony. Kuti pandakakwidza gomo, pandakatsanya, Mwari vandiitira zvakanaka. Saka umwe anenge achinamata gore rese zvaakanyora hapana kandichazadziswa. Anosvika pakuneta. Kuti ndakumbomira ini. Saka taya kuzosimbisa vanhu zuva ranhasi. Tisimbise itakaterera. Aiwa, tinotenda Mwari. Regai titange nemugwesa munyengetero. Baba, mazvita yenyu tinokutendai mangwanani ano nemukana nenguva. Tinokutendai muziva zvose munotigonera. Tauya kuzoshumira chitibatsirai murimi nekuti tiri toga hatigoni. Tinotenda kuti patichaparidza Mwari wangu mune zvizhinji zvamuchaita mukati muupenyu hwedu nokusingaperi. Amen. Amen. Regai titange. Tauya kuzosimbisa umwe munhu zuva ranhasi, munhu waMwari. Yes. Mukati meupenyu tichirarama tichinamata. Tine matambudziko atinosangana nawo mukati meupenyu. Tichitsanya tichikwidza makomo. Yes. Asi tauya kuzosimbisa munhu akuneta. Anofungidzira kuti minamato yake haisi kuzopindurwa. Munhu waMwari tichirarama mukati meupenyu. Kunamata ndokufananidza nemunhu anogara kumusha anovhima. Nekuti kana munhu uchipinda musango uchivhima, tikutarisira kunovhima tsuro nemhembwe kuti tidzoke nazvo kumba tigodya. Asi pane chinhu chandakaongorora ndikaona kuti patiri kupinda musango tikutarisira kuti tiwane tsuro, asi patiri kuti tiwane tsuro tona kusangana nenyoka. Kusangana nenyoka hakuti tadzise kuti tidzokere kumba netsuro. Tichivhima tosangana nemakomba neminzwa, asi hazvititadzise kuti tidzoke kumba tine tsuro. Tinoramba tichienda kunyange tikadona, kunyange tikabayiwa tinoramba tichienda. Ngayakuzodza mumwe munhu zuva ranhasi kuti pauri kunamata uri kutarisira zvakanaka, asi unoona kutarisira zvakaipa futi. Saka patiri kunamata unoona kusangana nemiedzo, unoona kusangana nezvinorema, zvinodzimba, vanokushora, vanokudzikisira pasi kana kufirwa. Asi hazvikutadzise kuti simba raMwari rikuonekwa mukati meupenyu hwako. Ramba uchingonamata. Saka tine shoko raMwari ratauya naro zuva ranhasi. Musoro weshoko watauya nawo watapa kuti hakuna chinoramba kuna Mwari. Kuna Mwari hakuna chino
chinokona. Ngatirambe tichingonamata. Ngatirambe tichingotenda pazvose zvatinoita mukati meupenyu. Saka tichatanga nekupinda mushoko raMwari. Totaura vanhu vakanga vari ngomwa asi vakazoona ukuru hwaMwari. Vakanga vari ngomwa kwenguva yakareba vasitorina vana asi vakazoona ukuru hwaMwari. Saka Bhaibheri shoko raMwari tikariverenga zvakanaka akubhuku yaJudges chapter 13 Bhaibheri rangu rinoti pakanga paine murume weZora weimba yaDhani wainzi Manoa. Bhaibheri rangu rinoti mudzimai waManoa yakanga iri ngomwa akanga asingabereki akanga asina mwanakomana. Bhaibheri rangu roti nerimwe ramazuva mutumwa waJehovha akazoshanya kune mudzimai uyu. Zvonzi tarira mudzimai iwe hauna mwana hautobereki asi nerimwe ramazuva Mwari vachakuitira zvakanaka uchatakura mimba wozobara mwanakomana. Bhaibheri rangu rinoti mutumwa asvika neshoko mudzimai anoenda kumurume wake. Zvonzi munhu waMwari wauya kwandiri achibva anditaurira zvikanzi uchabata mimba asi munhu waMwari uyu chiso chake ndachiona anenge mutumwa waJehovha. Handina kumubvunza hakuti achazobva kupi. Zomai vaSamusoni vakazobara mwana. Saka tauya kuzokutaurira kuti mukati meupenyu ungave uine situation yauinayo nerimwe ramazuva mutumwa waJehovha anouya kuzokuudza nekuti mai vaSamusoni vakatoudzwa zvikanzi haubereki asi uchava nemimba kureva kuti tina Mwari wezvisati zvavapo asi zvichizovapo. Mai vaSamusoni havana mwana asi kwauya shoko ndokuvimbiswa kuti uchazova ane mwana. Paridzai munhu waMwari. Tikavhura Bhaibheri mubhuku yaLuka chinonzi kuna Jehovha kuna chinokona. Saka tauya kuzokusimbisa kuti ramba uchinamata asinei dambudziko rade makore ramba uchinamata ramba uchitsanya ramba uchikwidza makoma. Andava Bhaibheri munhu waMwari rinonditira zvakanaka mubhuku yaGenesis chapter 17 kwaita mudzimai anonzi Sara kwegura asina mwana murume wake Abrahama angatokwegura kuti Jehovha anosvika pakutaura naAbrahama kuti Abrahama mudzimai wako Sara achakuberekera mwanakomana kumutumidza zita rekuti Isaka. Tauya munhu waMwari kuzosimbisa vamwe vanhu kuti Sara angatokwegura asina mwana asi Jehovha avakamurangarira ropa akabata pamuviri ndokuzvara mwanakomana anonzi Isaka. Munhu waMwari pedzisa yenyu tikapinda mubhaibheri shoko raMwari wedu zvinonzi nemazuva aHerodhi mambo weJudhia kwakaita muprista akanga achinzi Zakariya aive nemudzimai wake wainzi Elizabheti. Bhaibheri rangu roti ivo vaviri Zakariya naElizabheti pavakanga vachirarama vaifamba munzira dzakanaka vachiita zvakarurama nekufadza Mwari vachigonera Mwari vachimugonera asi vaive nedambudziko rekuti vakwegura. Elizabheti yakanga iri ngomwa. Bhaibheri rangu roti nerimwe ramazuva vari mutemberi mutumwa waJehovha akaonekwa ari kurudyi rwearitari nezvinonhuhwira ndokuonekwa naZakariya. Bhaibheri rinoti aonekwa mutumwa iye Zakariya anopindwa nekutya. Mutumwa ozviona kuti Zakariya apindwa nekutya. Bhaibheri rinoti mutumwa anoti kuna Zakariya usatya zvako Zakariya nekuti kukumbira kwako kwanzi mudzimai wako Elizabheti achakuberekera mwanakomana womutumidza zita rekuti Johani. Tine vanhu rezuva ranhasi vatava kuzotaurira kuti usatya nekuti kukumbira kwako kwanzi kukumbira kwedu kunosiyana. Munyika yeZimbabwe kune vari kukumbira vana. Munyika yeZimbabwe kune vari kukumbira kuti dai tapora nekuti zvirwere zvatekeshera. Pane vari kunyora maelefu nemaolefu vari kukumbira kuti toda kupasa kana tapasa toenda mberi nedzimwe. Pane vari kukumbira kuti dai taroorwa nekurora. Pane
vari kukumbira kuti mabusiness avo afambe, mabasa avo aende mberi. Nhasi zvanzi kukumbira kwako kwanzi nokuti bata zvakanaka. Zuva ranhasi kukumbira kwako kwanzi zvingatore makore, zvingatore nguva, asi kana nguva yaMwari yakwana zvinoita. Pedzisai munhu waMwari. Yes. Tikavhura Bhaibheri bhuku yaGenesis chapter 25 kwaita nyaya inoditsira zvakanaka. Aiya Rebheka ana Isaka azvinonzi Rebheka akanga ari ngomwa, Bhatini zvinonzi Rebheka ari ngomwa. Isaac anosvika pakunyengetera kusvikira mudzimai wake abata pamuviri. Ati uri kundibata zvakanaka, hazvinei dambudziko rako arane makore. Nyengetera Mwari vanokunzwa, hazvinei waneta nekushorwa. Nyengetera Mwari vanokurangarira, hazvinei waneta nekudzikisirwa. Nyengetera Mwari vanokunzwa. The longer the period, the greater the testimony. Tauya kuzokunza, usatya. Tina Jehovah zvisati zvavapo, asi zvichizovapo. Wavakuda kurangarirwa ana Mwari aramba uchitenda nerimwe ramazuva uchadya tafura avavengi vakatarisa. Pedzisai munhu waMwari. Regai tifambe munhu waMwari. Tataura zvevanhu vakanga vari ngomwa asi simba raMwari prophetess rikazoonekwa mukati meupenyu. Matambudziko haaperi, asi matambudziko asingaperi. Mwari vanozvipedza. Rambai muchitenda. Regai ndipinde mubhaibheri. Shoko raMwari tine vanhu vatakanzwa vakararama kwemakore akawanda vari mumatambudziko, kwete eungomwa asi eurwere vachitambudzika. Asi one day vaizosangana nekusunungurwa. Bhaibheri rino pakaita mudzimai wakanga aine urwere hwekubuda ropa kwe12 years apachishona agumi namaviri. Bhaibheri rino nerimwe ramazuva mambo Jesu vachienda akumba kwaJairo akanga akakuine mwana akanga arwara akazofa. Pakaita mudzimai aive nedambudziko rekubuda ropa. Bhaibheri rino akanga aenda kun'anga akadyirwa nguva, mari dzikapera, hapana chakafamba. Wasangana naJesu wakazviudza pari akati nhasi ndikabata mupendero wenguva yaJesu zvangu zvaita. Nhasi kunyangwe ndakaenda kun'anga, kunyangwe makore afamba, asi nhasi Bhaibheri rino abata mupendero ropa. Ipapo rakamira. Ndaita mubvunzo, sei ropa nhasi ramira asi makore ese akaenda kun'anga zvikasafamba? Ndabva ndanzwisisa kuti kune simba rinokunda mamwe masimba ose. Simba ayandemaha pariyanda maseta riyakateria. Simba wakatenda kuti ndakabata mupendero. Ndine vanhu here nhasi vanoti ndakamboenda kun'anga hapana chakafamba. Hama dzataura, shamwari dzataura, vakati dambudziko rawinaro iri unofanaro. Asi nhasi wabata mupendero. Bhaibheri rino wabata mupendero. Iyanda mahande karadieta bahai. Bhaibheri rino Jesu vanoti simuka uende. Kutenda kwako kwakuponesa. Business rauri kuita kutenda kwako rinosimuka. Urwere huri mauri kutenda kwako unopera. Matambudziko kungave kuroyiwa, kusungwa, kutumirwa mamhepo, jambwa nemunyama. Handizive vanopapana namai vakomana nevasikana zviri kukushayisa hope zvinokonzeresa misodzi ibude. Ndatitenta kuti ukabata mupendero hazvako zvafamba. Paridzai prophetess. Munhu waMwari mauya zvakanaka. Tikavhura Bhaibheri mubhuku yaLuke 13 akwaita mumwe mukadzi anga neurwere for 18 years achirwara. Zvinonzi Jesu achiparidza amune rimwe sinagoge anosangana nemukadzi ndopanomudana ndopaanoti kumukadzi kubva nhasi waponeswa. Zvinonzi Jesu pakangoturika ruoko rwake pane dambudziko. Mukadzi ndopaakasimuka akatanga kufamba. Tina vanhu here vari kuti Mwari handina urwere ndaneta
anekurwara chiniporeshayo tauya kuzokuudza kuti nhasi izuva rako arekurangarirwa azvinei uwane makore auriwe pasi andauya kuzokuudza nhasi auri kurangarirwa parizai baba. Yes, manditira zvakanaka. Handizive kana tine Zimbabwe. Hatauya kuzokutauri nekukusimudzira. Tanzwa vanhu vakatora nguva vari mumatambudziko. Zvichida iwewe wane mwedzi, wane 2 months, 3 months, wane gore uri mudambudziko. Wakutoneta. Wanzwa here zvevanhu vakatora ma 12 years vakatora ma 18 years vachitambudzika asi rimwe ramazuva vakasangana nepower vakasangana nepower aramambo Jesu rega ndipinde musho bhaibheri iroro tichikusimbisai chinonzi nebhaibheri nerimwe ramazuva mambo Jesu vachifamba nevadzidzi vavo dhuma anomwe munhu wakazvarwa ari bofu pandirwadza akazvarwa asingaoni akatozvarwa nedambudziko bhaibheri rinoti vadzidzi vaJesu vakabvunza zvikanzi nai Jesu ndiani wakatadza vabereki here kana kuti iye zvakakonzera kuti azvarwe hariri bofu bhaibheri rangu rinoti Jesu anoti kwete hakuna ane mhosva zvakaitirwa kuti ukuru hwaMwari hugoonekwa mukati meupenyu hatichirarama. Unonzwa vanhu vachiti pana akandisunga pana akandiroya dzimweni dzenguva hapana akakuroya hapana akakuisa muhari kana akadeketera asi zvakaitirwa kuti ukuru hwaMwari hahugoonekwa. Tine vanhu here pano bhaibheri rangu rinoti Jesu vaona munhu akazvarwa ari bofu akasvipa mate pasi ndokukanya kukanya dope ndokutora dope ndokuzora maziso ebofu ndokupa instruction zvikanzi chienda unoshamba amudziva paanoenda achidzoka akanga akuona akazvarwa ari bofu asangana naJesu akanzi enda unoshamba bhaibheri rinoti adzoka kudziva akanga akuona. Zvinonzi vanhu vakanga vajaira akumuona vanoita debate panoita naro ndiye here uya wataiziva vamwe vanoti kwete kunenge kutodzana vakomana vana vabananama kana simba raMwari raonekwa vanhu vanoshamisika ndati zvakaitirwa kuti ukuru hwaMwari haugoonekwa. Ndine vasikana here muZimbabwe vari kuchema don't worry zvakaitirwa kuti ukuru hwaMwari hugoonekwa. Vana vabananama zvakaitirwa kuti ukuru hwaMwari hugoonekwa. Wakazvarwa autori mumatambudziko wakazvarwa kudzinza riri pasi asi one day kana wasangana naJesu zvako zvinoita. Munhu waMwari tiri kungosimbisa vanhu nezviri mushoko kuti vanhu vakanga vakuneta vanhu vaifungidzira kuti zvavanoda hazviitike. Aiwa kuna Jesu iye alpha and omega wekutanga anekuguma anoti kana ati hongu hakuna anoti kwete kana avhara hakuna anovhura kana avhura hakuna pedzisai munhu waMwari. Tikavhura bhaibheri shoko raMwari mubhuku yaExodus chapter 14 kwaita murume anonzi Paul anoti achiparidza amune rimwe guta anoona chirema chakagara ndopaanotarisa anoona chirema chizere nekutenda ndopaanoti kune chirema akandaona kutenda kwako andinoti simuka ufambe immediately poataura chirema chakasimuka netsoka dzake chikafamba tauya kuzokuudza hazvinei une dambudziko raukazvarwa unaro tina Mwari avanorikonda hazvinei wane makore uri musound situation tauya kuzokuudza kuna Mwari hakuna chinokona kana Paul akataura shoko chirema chakafamba anasi tauya kuzokuudza Jehovha avakuda akukurangarira hazvinei wasekwa for a long period of time tauya kuzokuudza tina Mwari
Yes. wezvisati zvavapo Yes. asi Zvapo. zvichizovapo Hazvinei. hazvinei kudzinza rako kunasikana nekumitiswa vanhu Yes. dzauya kuzokuza zvinotanga newe Yes. amugeneration yako Yes. hazvinei kudzinza rako Yes. kunozikanwa anekuti vanhu varopo Yes. dzauya kuzokuza Kuudza. hatina mwari Wanje. avanokwanisa Zvinoita. kukupa pfuma Zvinoshandika. dzauya kuzokuza hazvinei Hazvinei. wakatorambwa Yes. dzauya kuzokuza Power. tina mwari Mwari. anogona zvesituation pedzisai baba Yes, tine vanhu vezuva ranhasi Yes. vari kukwidza makomo, vari kutsanya, Jesus. vane tarisiro pane zvinhu Yes. zvavari kuita. Tauya kuzokuudza Taurai kuti baba. ukadana zita raJesu Yes. zvinoendeka, Zvinoendeka. zvinogoneka. Wakambodana hama Yes. dzikakushainira, ukadana shamwari Yes. dzikakurasisa, ukanyeperwa. Yes. Nhasi Nhasi. dana zita Jesus. munhu waMwari mataura nezvapo Apo. zvaakaita Yes. pane munhu Munhu. akabva mudumbu ramai vake ari chirema. Chirema. Tambotaura zvevamwe vanhu Oh, yes. vakatora nguva Yes. vari matambudziko. Handiwo vega, Yes. pano mumwe murume Taurai. anonzi Peter. Peter. Zvinonzi achifamba Achifamba. nerimwe ramazuva Yes. akasangana Akasangana neumwe nemunhu. munhu wainzi Enias. Enias. Akanga ane 8 years. 8 years. Akarara Yes. pabed achirwara Oh, yes. asingasimuke. Pane mashoko Yes. anotaurwa naPeter andisimbisa. Yes. Zvinonzi Enias, iwe Enias, Oh, yes. Jesu Kristu vanokuporesa. Yes. Jesu Kristu vanokuporesa. Jesus. Hazvina kunzi inini, Inini. hazvina kunzi iwewe, zvanzi Jesu Kristu Jesu Kristu. vanokuporesa. Jesus. Zvikanzi Enias, Enias. iwewe Enias, chitora, Chitora. chisimuka, Chisimuka. uwaranyure Yes. bedhi yako. Tine vanhu here vatora makore, makorokoto, makorokoto. Ramba uchitenda, ramba uchinama, tarira kuna Jesu Kristu. Zvinoita, zvinogoneka. Pedzisai prophetess. mauya zvakanaka munhu wamwari Yes. dzine nyaya inotisa zvakanaka iri mubhuku yaActs Yes. chapter 3 Ah. kwaita varume vaviri Yes. vanoti Peter naJohani zvinonzi nguva yavo yekunyengetera Yes. yakati yakwana vakaenda kutembo Yes. ndopavanosvika pamusuwo wetembo Yes. unonzi wakanaka ndopavanoona Yes. chirema chakagara Yes. chirema ichi munhu wamwari chainzi chinozikanwa nekukumbira zvipo Yes. saka pachakaona Peter naJohani avasvika Yes. saifunga kuti tikupiwa zvipo Power. asi Peter naJohani avanoti Yes. sirivheri nendarama Hatina. asi zvatinokwanisa kukupa tinoti muzita Jesu. raJesu asimuka ufambe immediately Yes. chirema Yes. chakasimba tsoka ndokusimuka Yes. ndokutanga kufamba tine vanhu here vari kuti taneta Yes. taneta Taneta. mwari chitirangarirai Yes. taneta Taneta. ane kuroiwa isusu achitirangariraya Chitirangarira. amwari we Yes. kumadzinza takapa Yes. atori neushereketa taneta ane kuroyewa amunhu wamwari Yes. zvinhu zvinorwadza kuti unabva kudzidza ari kuti rine urombo Yes. kuti tauya Power. akuzokuza Yes. kuti zvapera tina mwari Mwari. avanokwanisa Yes. kuzvipedza zvikwambo izvozvo Yes. zvinokwanisa Yes. akuparadzwa Yes. ana mwari wedu Yes. handiye Jehovha wekutanga Yes. anokupedzisira Yes. anotaura Yes. in the book of Revelation I'm the only Yes. Alpha and Omega Yes. wekutanga Power. anokupedzisira Yes. hakuna kauya mberi kwangu akana shure kwangu Yes. tauya kuzokuza Yes. chimbodana mwari kuti mwari Mwari. chendirangarirai Yes. daneta Daneta. nekuramba ndi pasame level Yes. daneta Daneta. nekuramba ndichitukwa Yes. daneta Daneta. chendirangarirai mwari Yes. mwari vanokurangarira pedzisai baba Vanoramba vari Mwari, vari mwari vanoramba vanoramba vari Mwari. vari mwari Takusimbisa, Jesu takukurudzira uchienda kubasa, namata uri kubasa, Jesu namata Namata. uri kuchikoro, Namata. chese chaunoita namata. Wanga wapererwa, wanga watoneta, Yes. ukati Mwari Mwari. muriko here, Muriko here. tauya neshoko nhasi tichikukurudzira Yes. kuti one day One day. Mwari vanozviita, Vanozviita. zvingatore makore, zvingatore mazuva, Yes. tadeclare Yes. zvanga zvakamira, zvakufamba, Zvakufamba. zvaifamba,
zvakumhanya hakuna chimwe chatingakudze tenda muzita nekuti shoko ramwari wedu rinoti isai nzira kuna Jehovha. Chese chauchaita mukati meupenyu usatungamidza mumwe munhu, tungamidza Mwari uine kutenda kuti Mwari vanozviita. Tinotenda Mwari.